kurombesa tokwanisa kurombesa nekuti mushonga ndikatokupa mushonga iwowo kana usina kukura zviri muropa mako tatokurombesa. Tikakupa iwewe chiprofita kuti iwewe hauoni zvakanaka kuti pachechi pako pazare vanhu. Zvakangofanana hausati wamboona n'anga iri pamasoji ndauya unobatsirwa ndauya unotora mushonga. Wamboona n'anga iri pamasoji kana kuti kwaprofita wamboinzwa? Asi profeti kana kuti muprofita anokwanisa kuenda kun'anga kunobatsira. Process yekuromba yacho. Right, process yekuromba yakamira so. Kune mhiko dzakasiyana siyana. Kune mhiko dzakafanana nemaeastern man. Kune mhiko dzakafanana nekuromba zvikwambo zvinotounza pfuma. Zvakafanana nemasandawana. Process yekuromba zvayakaita iwewe ndiwega unokwanisa kuziya marombero awaita. Process yekuromba haukwanise kuinzwa nemunhu asina kuromba. Mujoini wezvigure ndiye muzivi mutambi wazvo. Aiwa. Makore angu andosvika kuma 300 something years. Because information yami nayo panyaya idzodzi dzikadzi yakawanda. Hello people, salibonani, ibizo lami ngu-DJ Sparks. Tiri panapa pa dialogue with DJ Sparks but no inviter magesti akasiyana siyana tichida kumbonzwisisa nekuti timbokurukure nawo nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika. Muzora nhasi ndina madzibaba kana kuti chiremba. Muri chiko mudare, mambo madzibaba. Ndiri zvese. Muri zvese? Yeah. Muri chiremba? Ndiri chiremba, ndiri profeti, kana ndichinzi chiremba. Chiremba zvinomirira doctor, zvinomirira mapato akasiyana siyana, handiti? Zvakafanira kunzi president mukuru wenyika. Zvinova kuti mupurisa, musoja, ndinesi, ndifama. Saka inini ndichinzi chiremba. Zvinoreva kuti ndiri kumusoro kwemaprofita, kwemadokta, kwen'anga, kwemasvikiro. Saka ndichinzi chiremba. Saka rangu inini ndinongonzi chiremba chete. Harina mupatsi wekuti madzibaba wakatoti chiremba watotaura zvese. Ufanira kuti wati president wataura zvese. Alright. But munombedenga munorapa nenzira dzechiwanhu. Yeah, nzira dzechiwanhu ndo dzakatirera ine ndo dzakatikudza kusvika patiri panapa. Unoemba kuti kana baba wako chaiwo vakakudzwa nenzira dzechivanhu. Baba wani? Baba wako chaiwo iwo. Baba vangu kana vakudzwa nenzira dzechipostori kana dzechipentecost. Aiwa, zvinoitika ndezvekuti havasati vakuudza. Kuziya anozati kuziya mbuya udzwa. Kuziya mbuya udzwa. Saka zvazvinoita ndezvekuti iwe hausati waudzwa. Dzimweni dzenguva vanenge vachitarisa mainterview aunenge uchiita nevanhu vaona kuti mwana wangu ndikamuudza zvizhinji ka haasati akwegura. Nditori mucheche baba vangu pavakatoona kuti uyu anoteerera nzira dzechikaranga nenzira dzakaita kuti arire zvakanaka, vakatondidaidza vakati wakura manje. Kunzi wakura manje mwanangu hakusi kunzi wakura kuita ndebvu. Kana kunzi wareba kana kunzi waonekwa uine dzingave pfambi 5 kana kuti 2. Asi kunzi wakura kuonekwa nemazwi anenge achitsanangurwa nemuromo wako, nemazwi zvekare aunenge uchitaura iwe unonzi aiwa mwana wangu wakura. Saka kuti hausati waudzwa chete. But ndinoemba kuti ukavabata zvakanaka unogona kuzokuudza. No. It's okay. Anyway, ndimakaro smart. Smart ndiye kupuke. Bosi tombokonda muchenda na Ghana. Kana chindiya makabva makarova. Nditsvimbo ngeti ku Nigeria ngeti kuchi. Pamune maende ko mune musina noromba. Mune maita sei? Toromba sei. Munhu ane mondoro, munhu anogara nemondoro arombika. Munhu anogara nemondoro anoromba chiko. Ungati ndiwe nesi onzi waba mapirizi. Hatizozive boza. Andoromba ndimi munenge muchida kuti mangwana kana tichinge tauya kapanapa kapa tuye mazikamera akawanda tichiti kuti matidaidza toti aiwa bozi pamwe makamera ndimangu mauya hatigari kuti chirembozoonekwa chibuda wakapapa. Aiwa midzima haitendere izvozvozvo. Mazuva ano simba redu isusu riri mumvura, ndo zvinoti simba redu riri mvura. Saka simba redu muri muvatsigiri vedu vakafanana nevadzimu vedu. Hatina nidhi yekuti titsvage vatsigiri vezvikwambo nechi. Isusu ndisi zvikwambo zvayo. But nomboona kamunombofamba muchienda
kuna Ghana uku tozogona makaruwa smart atakamboona pabillionaires club izvabo iwe ukatarisa mukuru wenyika chaiye mukuru wenyika ane simba ane zvese zvitangwanisa kudza kuti aiwa nhasi mota idzi ngadzisafambe ende hadzifaniri kufamba asi unomuona ari kuuk hazvireti anotsvaga pfuti nemapara kuuk zvinoreva kuti munhu wese ane madzisawira saka isusu madzisawira edu tine masawira ari kunana Ghana, tine masawira ari kunana Italy, tine madzisawira ari kunzvimbo dzakafanana naMozambique naMalawi. Saka isusu ukaona tiri kuya tinenge taenda kunorwanisa musoro namasawira edu. Iwo vandoposta wabvawo kuno vachitoti tatambonoonawo sawira wangu nechichi zvakaita zvakawanda. Saka isusu ukaona tiri kuti nhasi tiri kugana tiri na chiefs zacho zvakati madzisawira edu isusu. Nekuti tinenge taendawo vanenge vatidaidza vatikoka kumitambo yakasiyana vangave kumabira kwavo kumachi. Saka isusu tinenge taenda chete kunogara pasi nemadzisawira edu kwete kunobata takabata kudhara patakatongoberekwa isusu takabatirwa muropa takayamwira kezi saka go smart makarova zvamakarova vakachena ini but aiwa kaona kuti vanhu zvavaita ndezvekuti kudhara ana sekuru vedu isusu waijera kuona kuti n'anga inonzi inofamba netsoka ana madzibaba vanotambudzika vanoita sei ndizvo nai but ezvinozvi ikoko kwacho dzakanga iri nguva yacho yekuti vakange vachishandira isusu mhuri yavo yekuita se iri kukura. Saka kutambudzika isusu takafanana nekuti zvangofananawo naJesu kuti Jesu akatifira pamuchinjikwa handiti kunzi Jesu akafira vana veZimbabwe, Jesu akafira ruzhinji rwepasi pano pamuchinjikwa. Ndozvaiita ana sekuru edu mazuva aya vakanga vachitakura matambudziko edu kuti isusu munguva yatarino tigone kuwanika kuti chine zvakanaka. Hazvisi zvekunzi pastor vanofanira kufamba netsoka kuti muzive kuti vari kunamata chaizvo nekuti Jesu akafamba nebhaibheri achinzi nhasi asvika padziva atasi aiwa isusu takakomborerwa nemhondoro, isusu takakomborerwa nevadzimu. Saka tinofanira kuvayeuka ende tinofanira kuvaratidza kuti aiwa haungasvike kwandiri ndoti ndokwanisa kukubatsira inini wacho ndisingakwanisa kuzvibatsira unotanga wazvibatsira iwe wozobatsira vanhu. Alright, but still tidzokere mbijana pamashure panyaya dzekugana ndokwamunotora mishonga here yekunonzizorapisa vanhu mchizviti murana chiremba munonzizvifambisa sei? Ya kugana kune mimwe mishonga iriko yatinoshandisa isusu yatisingakwanisa kuwana munzvimbo inoyi. Saka kuchinzi tine madzisawira handiti iyo kune imwe mishonga iri mukati menzvimbo yedu yeRhodesia ino yeZimbabwe yavasingakwanise kuwana kugana ikoko yavanotouyawo vachitorawo futi kupi kunoko. Asi zvese izvo zvinototenderwa kunzi nemadzisawira pamunenge makagara paende. Saka pachinzi mondoro dzinomwa muna savi nekuti mondoro dzine dziva radzo. Paya pakashandiswa chikaranga nemazwi ekutaura mazwi makuru chete ane uremu. Asi ukada kutarisisa kazhinji kacho chaizvo mondoro dzinofanira kugara pasi dzese. Ukaona muchiri munzvimbo imwe chete muchiri kuva vana zvinoreva kuti pane mumwe ari kutsvaga ukuru asina ukuru kana kuti pane mumwe asiri kunatsonzwa zvakanaka pazvaari kuda kuti inini zvinhu zvangu izvi handina kunatsotshamira. Saka anofunga kuti akapotera nachiremba Samson zvinhu anogona kusimba panhau dzake. Isusu hatichaita izvozvo, isusu takasimba kudhara. Saka isusu ukaona tichinzi taenda kunzvimbo dziya dzakafanana naGhana naNigeria tinenge tatoshanyirawo madzisawira edu kuti tipangane mazano nekuti nzira dzechikaranga dzine mazano ari madziri atinofanira kupangana. Tisingafaniri kukurukura ruzhinji kusanganisira imimi vana. watiboda kundibvunze panyaya imwe nyaya makatitangira nezvitanzwa manje hataboo nyaya yenyuchi nyaya dzenyuchi mune nzvimbo edzo zvifambisa sei chii chinenge chiitika because izvozvi zvika takungonzwa nyuchi dziya mumwe asungwa munyaya dzenyuchi maoko mumwe adayiwo nyuchi dzadayiwo chimbatsanangura nyaya dzenyuchi ndima takatanga kunzwa muchitaura nyaya dzenyuchi idzi. Aiwa imimi iwe wakatanga kunzwa ndichidzitaura kana kuti wakatanga kudziona ndichinzi ndagadzira nzira idzodzo handizvozvo ndizvo zvazvinoita mani ndezvekuti mukukura hakushayi mwana anotodzera handitika mwana anonzi uyu anenge akafanana nababa wake zvekuti nodzera nodzera ndokutodzera kunzi imi munenge muchinzi uyu mwana wayo anenge akafanana nababa wake zvekuti pakauya mumwe anogona kuti asa anenge mai vake uri kuona.
but mwana yeye akafanana na iye, haana kufanana namai vake, haana kufanana nababa vake, asi mimi maziso enyu ndiwo ari kuona kunge mwana akafanana nani nababa wake nekuti ndokufunga kwenyu imimi. Saka zvazvinoita ndezvekuti uchitarisa nzira dzemakwenzi kana kuti mishonga uya wakafanana nekuti pamutauro yedu isusu takutaura chedu chekwedu chaicho atinoti mankwara aya mushonga uya wenyu mankwara aiwa ndiro muZimbabwe kupi kwacho kunoti mankwara idati mushonga right. Zvazvinoita ndezvekuti regai titaure tichiisa muchidimbo handitika kuti tsika dzedu dzechivanhu nechikaranga dzine mamwe mazwi adzinotaura atisingaziye isusu tisinei nenzira idzodzo dzechivanhu idzi handitika. Asi kune vanoimba nadzo nevakakura madziri nevanodzikoshesa nekudzikudza vanoziva kuti kana tichidaro tiri kuti chii handitika. Tiri kuzama kutaura kuti muchidimbo tiri kuzama kutaura kuti mushonga kufanira kuti handiti munoti makwenzi pachikaranga. Zvazvinoita zvakafanana nekuti iwewe ukauya kwandiri uchiti tateguru ndiri kuona kuti ininika ndinobatsira ruzhinji ndopatota kuti madzisawira paya handiti. Asi ndine nzirawo dzandiri kuda kuti ndinge ndichisimbiswa kwadziri. Tine kodzero yekukusimbisa. Tinototi isusu ndisi takatadza n'anga dzizhinji dzandinoona dziri muZimbabwe munomu hazvisi zvekuberekwa nazvo handiti. Ukatarisa vazhinji vakakura vamakazoona vakura, handiti mandoona ndiri mucheche ndichingoita nhau idzi kubva ndichingokura ndiri kungokura kusvika paeji yechembere dziyadziya munoziva kuti aiwa uyu akabva kudhara. Zvinonetsa kuti uzive mwana akaita seni achiita nzira dzechikaranga wotaura kuti akadziromba kupi. Saka zvinoreva kuti inini ndakaberekwa zviri mandiri ndikakura nazvo. Zvasiyana nemunhu wekuti unoona kuti ava sekuru ndokuti undudze vesekuru vachembera waunoziva muZimbabwe munomu, waunotaura kuti history yake tinoiziva kubva achikura akanga achirapa vanhu muZimbabwe munomu. kuti kakudhara kwacho tatisiko pamwe aiwa asi zvinozikanwa handiti ndunge maimuziva mese. Saka mukatadzoziva kuti mamusiko mbiri ikafamba hakuna asingazivi. Mbiri yangu yandinayo ini ichaverengwa nemwana yangu mucheche, ichava mumabhuku evanhu vachanyora ndichizviziva nyange ndisingazvizivi kuti kwaimbova neanonzi Samsoni nyangwe ndaparara nyangwe rini kuti tinomuziva. Zvakafanana sekuru wangu inini ndo vainzi Mbambo Stole pazviZimbabwe. Vaitogara macheya nevakuru venyika vachitogara macheya nana Mugabe varipo vachitogara pasi vaenda kumusha kuno vachikurukura dzepasi chigare tichiziziva. Zvakangofanira kuti hatina kuzviudzwa takazoona takazozvinzwa zvekare nevana vacheche vakazokura vakazvinzwawo zvekare zvitaura. Saka haisi sikireti kuti tinzi tinoziva. Saka vazhinji vacho ndevekuti kana achizvidawo kuti anoda kurapa isu tinokwanisa kumupa isu tomupakatisa orapa. Ndokwakunzi kuromba kuya kwamamuchitaura manje. Saka uchimidzi munorumbesa kurombesa tokwanisa kurombesa nekuti mushonga ndikatokupa mushonga iwowo kana usina kukura zviri muropa mako tatokurombesa. Tikakupa iwewe chiprofita kuti iwewe hauoni zvakanaka kuti pachechi pako pazare vanhu zvakangofanana hausati wamboona n'anga iri pamasuo echindau ya unobatsirwa nandau ya unotora mushonga. Wamboiona n'anga iri pamasuo kana kuti kwaprofeta wamboinzwa? Asi profeti kana kuti muprofita anokwanisa kuenda kun'anga kunobatsirwa. But n'anga dzakusara dzinozoenda kuchechi kunodzibatsirwe dzisiye. Aiwa kuna n'anga dzinonzi dzichada dzakawanda kadzatakaona dzimatv muchinzi ndandiri n'anga ini asi handichadi ndakusiya. Dzadziri n'anga wanga wakaromba kuti ndandiri n'anga, wanga wakaromba kuti ndandiri n'anga, wanga usiri n'anga wanga wakaromba. Samukuramba here kuti kune mwana vanotobva kun'anga vachitouya kuchechi vachitoti ada kusiya zvinhu izvi. Aiwa hauya uchibatsirwa. Ndofunga sematsanangura andiri kuzama kuita ndofunga nda kuti unzwisise nyaya yamamira ikaita ndika. Munhu ane chiprofita chekubarwa nacho chekuyeukiwa naMwari nemudzimu unoyera akasiyana nemunhu ane chekutsvagira handiti. Saka ane chekutsvagira ndokwatinoti kuromba, ane chekukura nacho ndochatinoti chipo. Handitika. Munhu wese akashanda nesimba
izvo zviriko kana kudenga kuti munhu wese akashanda nesimba anokwanisa kunge munhu akashanda nesimba anokwanisa kunge achipiwa even zvinhu zvaakanga achifanira kunge asingapiwe. Zvakafanana nekuti iwewe unogona kuti ukagara nebhora chero uchiri tamba everyday unodzimarawo kurigona hazvirodi chipo cha, asi kune mumwe mwana wekuti achitokura anotongokura atori nezvinhu zvipi izvozvo zvitori mumiri make. Vanhu ivavo tinovasiyanisa nevanhu vatinoti vakaita zvekudzidzira. Kune mumwe mwana wekuti muchikoro munogona kutodzidza naye haaverenga aita sei, asi kana angosvika pabhodhi akangotarisa zvikanyorwa mwana iye zvinotokopinda munjere. Koita mumwe anotoda maextra lesson, anotoda kudzidziswa nababa wake, amai anoda kudzidziswa naticha, anoda futi kutodzidziswa newe panext door kuti abate azive kuti 1+1 ndi 2. waitsamukuti haimimi kuti zoti munhu kwamba chero tumwe tumushonga tounenge wamupa samwe wanenge atoromba unenge watomurombesa. Ndokunonzi kuromba. Kuromba zviroti ukabata chikwambo waromba. Chinonzi chikwambo mushonga. Zvakafanana nemushonga even tikakupa zvinosiyana nekuti tauteketera nenzira dzipi. Unoona kurapwa neuswa asi zvichienderana nekuti uswa hwacho hwabatwa nani. Saka iwewe tikataura nemishonga iyoyo tikaisanganisa nemasanganisiro atinoita, mangwana ndio inozobuda ichinzi chikwambo, zvichienderana nekuti chikwambo ichocho takachiudza kuti chikwambo chepfuma, chikwambo chezvibhakera, chikwambo chekuoneswa, chikwambo chekunamatisa, chikwambo chei. Ndo musiyano wacho. Ndo musiyano wacho. So in other words mukuti munorombesa. Tichingoda kuzama kuti tibate nyaya yacho muchidimbuka ndechekuti iwewe tinokwanisa kukupa mishonga yausina ndokukurombesa. Tinokwanisa kukupa mishonga yausina yaunoda kushandisa iwe. Tinokwanisa kukutemerera chiprofita chausina kuti uzive kuti munhu akasvika undokwanisa kutaura kuti zita renyu ndimi nomeni, mabva kugokwe, mabva pakati muchidai. Tinokwanisa kukutemerera mishonga yakafanana nemisoro yemakora, yakafanana nemishonga yakasangana ine mhino dzebere ine chichi kuti ukwanise kungochiona nzira idzodzo. Pakashata hanzi pane mhino dzebere. But dai mchiremba Samson tinoona mune dzimba mune mota dzakanaka, muchipinzi mimi makadziona nekurapa here kana maaromba? Aiwa, inini manje ndakadziwana nekukomborerwa kuti nekuromba kana nekurapa. Ndisaka uchiona nyangwe ndisina munhu wandabatsira asi mari yangu ndingori nayo. Asi zvikwambo zvacho here zvati kutaura? Aiwa, zvandiri kutsanangura ndezvekuti ukagonera vadzimu wako unokwanisa kunge uchikomborerwa. Zvakafanana nekuti tine vamwe vanhu vekutoti anotouya nevadzimu wake, umwe akapingwa, mumwe haana kupingwa, mumwe haazviziva asi anazvo. Tinokwanisa isi kutongotaura nevadzimu wake tisina mushonga watamupa, tisina chii. Vadzimu wake tototaura navo vototiudza zvavanoda. Kuti aiwa ini pakutopfeka chaiko kune mapfekero asingatodiwi nevadzimu. Ekuti iwewe unoona kuti vadzimu vanoona kuenda kure newe zvekutoti unotoshamisa, unototi asi ndakaroyiwa usina kuroyiwa. Kuna vamwe vanhu vanonyepera kuroyiwa vasina kuroyiwa asi vasingazive kuti panyama yavo pane zviripo zvavasingagoneri. Saka ukagonera vadzimu wako, tine mamwe matare atinomboita akafanana nematare emanjuzu. Chinonzi manjuzu kwatiri hausi urombwa, asi chinonzi manjuzu kwatiri isusu. Kune machembere mamwe akaparara achifarira zvakachena zvakanaka asingadi panhu pakasviba nekuita sei. Handitika manjuzu aya ndiwo ekuti tinokwanisa kuti kune vapwere vanawo vekuti iye haadi tsvina, haadi kuona tsvina paari. Saka iye akauya kwatiri tinokwanisa kumuudza kuti aiwa, ukuona kuti iwe uchikuita kuti utambudzike ndechekuti uri kunyanya kutendera zvinhu zvine tsvina pauri. Chatinoti tsvina kazhinji ndeyekuti mumwe anenge achinzi mudzimai haatodi kunzi asangane nevarandarume vakawanda wanda. Haatodi kunzi iye ange achitaura mazwi akawanda nechekuita chekuti vanhu vanongoti uyu akazotidai, uyu akazotidai. Anongoda kunzi agare muhupupuro. Ndizvonai zvakafanana nekupa kwaunonzwa kuya varume vacheche vachiti kupa kunokunda kuita se kugamuchira. Handitika kune munhu wekuti anotonzi unofanira kutopa. Handitika kuti uwedzerwe. Iwewe ukapiwa nyangwe ikava 10,000 yawapiwa iwewe kunzi ukapiwa ukasatopawo mumwe ari pedyo newewe unoona kutosungirwa zvokutoti iwe unodzimara usisitorina usatobate nyangwe $10.
zvokuti nyange ukafonerani nyange chiremba Samson chiremba ndandida kuti ndikutengeserei muchovha wangu muchovha nyange wakanaka vanhu vanongosvika vanongoti hatichadzoka asi havatooni muchovha wose muchovha wakaita sei wakanaka nekuti vadzimu vako nemhepo dziri pauri dzinenge dzakutendeuka ende dzikakutendeuka idzo dzinokunda kana kuruyiwa. Alright. Asi vanhu vanomboromba sei process yekuromba yacho? Right, process yekuromba yakamira so kune mhiko dzakasiyana siyana. Kune mhiko dzakafanana nemaeastern manner, kune mhiko dzakafanana nekuromba zvikwambo zvinotounza pfuma zvakafanana nemasanda wana. Process yekuromba zvayakaita iwewe ndiwega unokwanisa kuziva marombero awaita. Process yekuromba haukwanisi kuinzwa nemunhu asina kuromba. Mujoini wezvigure ndiye muzivi mutambi wazvo. Alright. Ndo zvakafanana nekuromba. Muzivi nzive parwari ndiye mufambi wayo. Iwe haungaizive usati waifamba enda haungaikurukuru usati waifamba unofanira kuifamba kuti uiita se uizive. Iwewe ukaudzwa nzi mheni inorowa usati wamboona wayakarowa unongofunga kuti mafanisi. Asi musi wainokurowa iwe ndopaunoziva kuti ayo mheni inoita se inorowa. Ndo zvakafanana nemushongo wekuromba. Mushongo wekuromba handikwanisi kuti ndikukurukure kuti kuromba kuita sei, asi kuromba kutsvaga zvinhu zvawakanga usina kuti zvinge unge uinazvo ndokunonzi kuromba. Alright. Ko matare eurombo anoitwa sei? Matare eurombo zvinoenderana nekuti iwewe pauri kune mumwe anorambwa neurombo koita mumwe anobvumwa nawo. Kuromba kwese hakusi kwese kwaunowana kun'anga dziri mukati menzvimbo ino yeZimbabwe kana kuti dzaunowana kunana Ghana kana kupi. Asi kuromba zvakunoita, kuromba kuteedzera tsika dzavakurukurirwa nadzo. Zvakafanana nemunhu auya ubva atsanangura kuti inini upenyu hwangu hwakaoma, ndafamba ndanamata ndaita sei, ndapiwa oiri, kuna vanhu vanoti anoending oil, ndapiwa angave magic ring, ndapiwa waini dzinonzi magic wine, ndapiwa chichesatsi, zvese zvaita sei zvaramba. Handitika munhu uya manje ndiye anogadzirwa kunonzi kuromba, nekuti iwewe zvinhu zvese zvaramba pauri nekuda kwekuti zvimwe wakabatirwa murudzi mako, kana kuti pane munhu akatoshandisa chipo chako iwewe wacho usati wachigamuchira. Saka munhu uya unogona kupiwa unonzi urombwa unogona kupiwa mushonga wagara paine munhu wekuti iwewe pane munhu aishawa kudharadhara mudzinza bva aparara, asi munhu akangoparara nezvinhu zvake, nekuti zvazvinoita munhu kazhinji akaparara anofa nezvinhu zvake sese. Alright. Chinosara chimisikidzo chete chezita nekutaurwa, asi chokwadi chaicho chinenge chisisipo. Saka munhu uya anotsvaga urombwa ndiye watinotora pamunhu uya akaparara nekumbunyikidzwa nguva yake isati yakwana. Alright. Totaura nemushonga watinotaura nayo. Kune mishonga inokwanisa kunge ichitaura nayo yaaishandisa iye pakushava kwake. Alright. Tokutekedzera, tokumbirira, kana zvichigona tokutsanangura kuti aiwa iwewe uchanoshandisa mushonga uyu parinda ranhingi nemazuva akadai. Iwewe ukaenda ukanotedzera nzira idzodzo, zvinoreva kuti tinenge taakushandisa rinonzi dumwa, asi dumwa iri rinenge richishanda nemushonga watakupa nemweya wemunhu uya akaparara achishava. Mune makore mangani kwechiremba? Aiwa makore angu andosvika kuma 300 something years. Because information yami nayo panyaya idzodzi dzikadzi yakawanda. Ini ndo makwesheni anga ndati muyatsonzwisise nhasi about nyaya dzeurombwa. I think tiyatsodzita zvakanaka mukati zvinofamba sei, matara achange akamira sei, tadzidza something. Maybe tangopfuurawo apapa panyaya dzemanjuzu. Manjuzu akanaka kana manjuzu ndeku aiwa manjuzu kune anonzi machembere kana kuti madzisawira. Madzisawira ndio akanaka. Manjuzu ekutsvagira akashata. Kuhanonzi manjuzu mupeperekwa ndapa. Manjuzu mupeperekwa akafanana neaya. Kune vasikana vaye vakafanana nedzekuti pamutauro wenyu munoti maslay queen, kana munoti vasikana vaye vanoshandisa miri yavo kurarama. Kana kuti munoti vasikana vaye vasingadi kushanda
nesimba rawo ndizvona Alright. saka ivavo ndo vanoshandisirwa anonzi manjuzu mupepereko. Manjuzu ayaye imhepo isina hunhu isina kurayirwa. Mhepo isina kurayirwa mashandiro ainoita ndeyekuti inombunyikidza kana kumanikidza kuita zvausi kuda iwe kuti uite kuti ukwanise kurara. Alright. Saka manjuzu mashandiro anoita manjuzu mupeperekwa ndeyekuti mudzinza renyu hamuna airapa, mudzinza renyu hamuna akanga aine manjuzu acho iyayo, hamuna akanga ainazvo, asi iwewe uri kuda kushava nenzira dzekushandisa miri wako. Kune vana vaye vanonzi aiwa vana vakanaka kupfuura vana vese kana kuti ava vana ava vanogeza. Asi pfuma hapana, asada kuita pfuma. Vanewo marombero avanoita vanoromba. Ndo manjuzu mupeperwa. Kana aromba manje mumwe anogona kuromba mushonga wekuti akarara newe iwewe anotora simba rako rauinaro ndo raanoshandisa kushava. Zvokuti nyangwe akasangana nani ane pfuma akamudza kuti inini ndiri kuda kurukwa musoro wangu asi musoro wangu unoita 500 kuti urukwe. Iwewe haukwanise kubvunza kuti 500 kune munhu anorukwa 500, haukwanise kuzvitsvaga kuti kune munhu akamborukwa 500. Unongobuditsa usati wazvibvunza zvese izvozvo. Wozotofunga kuti asi kune vanhu here shuwa vanoita nzira dzipi idzodzo, asi pfuma yaita sei yaenda. Hamuna pamasainirana kuti muchazodzosera pfuma yangu kana wandinyepera. Angopanana. Handiri kuona nzira dzacho. Saka inzira dzevana vekutoti mwana iyeye. Tine imwe nyaya umwe mwana yatakamboita ndichiri kurangarira. Mwana uyu akanga akarombeswa kuMalawi. Ndobva azonotora zvekare zvimwe zvaanga akanotora kuNamibia. Mwana uyu marombero anga akaita manje anga akaromba kuti murume wese waanosangana naye anofana kutora urume hwake. Akatora urume hwake ihwohwo, urume ihwohwo ndo hwaigadziriswa kutora pfuma kana kutora mari. Mungave munzira dzaangafambe nyangwe akasvika. Kutori nevana wamunoziva iwewe kuti haashandi. Alright, kana kuti kune mwana unoziva kuti iwewe anogara muimba yeflat yaanobhadhara 5,000 but kubasa kwaanoshanda anotambira 500. Musoro wake nezvaari zviri pamiri wake zvese maexpensive ari pamiri wake wese ari kutokusvikira 2,000 pamonth. But kwaanoshanda mwana iye unofunga kuti pfuma yaanoitora kupi, unofunga kuti anoiwana kupi. Alright, I think apa ndapanzwisa. Koko varume hakunawo here boys mangoramba mongotaura side ravakadzi chete. Ndo vana vaya vasingade kushanda vaya vanoteerana nemashuga mama kana kuti vanongoita zvinhu zvekurarama nelaki, mikono inorarama nelaki. Wamboinzwa? Mikono yakaita seiyo ndo inotsvaga manjuzu yekuti iye anotemererwa rinonzi laki, obva atemererwa chinonzi chivuno. Zvekuti akasvika akataura newe nyaya anotaura newe unongoti nyangwe iri yekunyepa nyangwe iri yechokwadi unongogudzura musoro. Ambotengeserwa navanhu vakadaro vekuti anotengesa mota yaasina, utoona kuti iye ane bhasikoro asi anokudza kuti ndiri kutengesa Mercedes Benz. Zvokuti iwe hauzvibvunza kuti uri kumbotengesa Mercedes Benz iwo wacho umbofamba nei. Ukuona? Zvakafanana nekudai ndine mishonga iyoyo, ndakaromba mishonga iyoyo ndaikwanisa kungokuti Sparks ndokwanisa kubatsira munhu achiita mari yakawanda, asi iwe usati wamboona imba yangu kana mota dzangu dzakafanana dzandofamba nadzo dzekuti ndokwanisa kuona nhasi ndine Benz, unokwanisa kuona mangwana ndine Ford, mangwana unotozvibvunza kuti munhu iyeye zvinhu izvozvo akazviwana kupi, sei how. Ndo imwe mikono yakafanana neiyo inorarama nelaki nekuti pfuma yake hatisi kuziva painoita sei painobuda, asi pfuma yake tiri kuzoiona kuti ari kukwanisa kunge achiita akaudza munhu chinhu ari kutenderana nacho. Alright. Aiwa, I think apa mayadzotsanangura nyaya dzemanjuzu mupeperekwa ende zvanzwisisika. Ameno, because of our time, maybe munoona ngamene kwa mune mchimhanyira chichandika atombogumire but there's always next time. I think vanhu vazhinji vaita se vanzwa vadzidza because vanhu vazhinji vanenge vachingonyeperana mastreets umu. Saka da kutendai netime yenyu chiremba yamasiya kuti tikwanise kukurukura nemi zvimuzvarwa zveZimbabwe, mhuri dzeZimbabwe dzichiziyawo mabvunzo. Iyi mibvunzo ndindatora kuvanhu patinombona muchiita mavidheos paipai panenge pachitaura zvinhu zvespiritual, ndosaka takudaidzai kuti munge muchiita sei muchikurukura nesu. Aiwa, da kutendai. Saka
vanoda kuuyawo kuzobatsirwa nemi vanozvifambisa sei? Nhamba ndidzo dzakachingisa pascreen ndizvo andiko? Vanokubata ipapo mune Zimbabwe. I think vada kuzobata chiremba, vada kusvika kwavanoshandira, vanogona kuvabata panhamba dzinonchibuda pascreen apo, then moona kuti mungashande navo sei, mungabatsirike sei. Amene mune mashoko here mashomawo mashoko kana kuti amungade kuudza muri Zimbabwe Satafara? Ya mashoko mashoma andingaudze mhuri yeZimbabwe ndeyekuti imimi musabirwe nevanhu vanoti tiri kuona zvinozve. Ndine mazuva akawanda ndichingofonera nguva yacho yareba tichifonerwa nevanhu vanenge vachiti chiremba Samsoni, ndakaona nhamba dzenyu dzekusouth, ndakazotora nhamba dzenyu dzekuBotswana, ndakazotora nhamba dzenyu dzekuUK, ndikasenda mari. Chiremba hawana nhamba dzekuUK, hawana nhamba dzekuZimbabwe. Inini nyange ndikaenda kuUK ndoshandisa nhamba dzangu dzemuZimbabwe. Musabirwe muchinzi ndichiremba Samsoni. Chakakosha ndechekuti zviri nani kana uchida kutumira pfuma kana tanga wafona utanga waona chiso changu, ende chiso changu hachichinje, ndicho chiso chaunongoona. Nenhau iri kunetsa nhau, nyange ukabirwa ngave nen'anga kana kuti ukabirwa nyangwe nemuprofita nyangwe naprofeti muZimbabwe munomu, tifonere isusu tinokwanisa kugadzira nyangwe munhu iyeye akakubira nenzira dzekukubunyikidza kuti ndipe zvakati kana kuti chakati ndikurape. Zvikasabuda zvinhu izvozvo, isu tinoda kuti chete basa redu tinoda kuti munhu iyeye tinokwanisa kunge tichimugadzira. Nenhau iri kunetsa henyuchi, ukabatsirwa kwawabatsirwa uchinzi ndiri kutumira nyuchi, dzikasaenda nyuchi idzodzo usafone uchiti chiremba Samsoni takatanga kuona muchigadzira nhau dzenyuchi saka enda iye haisi dambudziko rangu. Ndezvako nemunhu upi? Iye inini ndibate, ini ndinotongwa nemhosva yani yangu. Ndo dzimwe nhau dzandiri kusiyira mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Anzi wakavharwa kunyuchi kusazoti ndimakatanga nenyuchi saka ndakuda mari yangu delay ikokoko. Anyway, thank you very much mhuri Zimbabwe for supporting. Thank you very much nekuramba muchingoona mavideos edu atichita nekuramba muchidzidza, because ishuwiro yedu kuti tirambe tichikudzidzisai tichikupai zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we out.